dzoka zvakare nenhau nani other than Murah. Waenda dzoka zvakare it's because Rosie Rosie vakoma Rosie vabuda vachita live. It was a very short and precise, but it was loaded. Yanga iri loaded. I do. It's a wedding day. It's a wedding day. Halala mtaba lamtalo. It's a wedding day. It's a wedding day. Mtaba lamtala. I do. Iwe you do, I do. You do, I do. Do shut up. Pachi. Ma video hii, ndio kubva chi, oh mabaruma edu, ndosana tuwele kari presenta chi, mabaruma. Nekuti vangu adanzo wati, Murah is getting married, Murah wedding, Murah what, oh, is this happening? So why can we not also represent and go for the preparations nechi, mabaruma edu, tiko tichi representa. I don't know what to think that represent that's our department. We do comment that people get to represent only my Bruma and one out so see my Bruma and the this is what if I don't know. Then I tap here. I see a Nindiro such as the Igwe could I ye blue in represent this Bab yellow represent Nigeria. I don't know. My Bruma Chukuda it's an assumption you could have. Fara red, kuda wachafara pinki, kuda wachafara blue, kuda wachafara black. I don't know. Kuda wachafara green, kuda wachafara colorless. Saka, it's 16 in one on me. Kuda wachafara no makeup, kuda wachafara makeup. Kuda tizuika hii makeup ayo wana mwesa wali pisingi zaka. Wanda kena, kushata. Soti timu za chonizo zote nike zaka tase, we don't know. Asi chonza beki, tuzuwele kwa shakari ma comments. Aya, kutivano, wanga wachikudi, nipa msoropesha. Wawa, kutivano, wale ni shuku. Wale ni shuku. On purpose, eh? Can I put just to you know to cover you off you by internet? No, not in order to eat your cards, but that's one calls out to my streets. Chinese pizza, Vikino. It will be burning, it is going to be fire blazing, basing. Dosha, I think a cheated. It's such as you. I see the game going out. But I'm not going to say, Rachida and Dick is a work at Copac and Banner hashtag. As you can zvokadisa ka zvokadikana zvikanzi mari inenge chikwapo munhu unongoita kana kuti pano apo kungoti watosvika ngoti watosvika nekuda kwokuti ndege inenge yakutoita sei basikoro basikoro zvokwadi kanenge havo vakakomborerwa vanogara chikwira ndege like this every now and then is no one ama basikoro chichikira nepakati kati vakakomborerwa zvavo avo vakakokwa kumabiko ndozvinokwanisa kutaura asi tichiri ipapo zvakare tobva vabuda vachisi vasangana nemukomana wepa yellow card inopiwa yellow card iyenzi inopiwa yellow card inopiwa yellow card ndozvataiwa mazuva iwoyo paibuda chi vanhu veyellow card vavo ndo vavasangana navo asi tichiripo tochidzoka zvakare kunhau yakonzeresa kana kuti yandiri kutoziva kuti ichange ichikonzeresa muvhiki rino irori neweekend inoiyi yekuti my titi is getting married chitanga tiende kumacomments vamwe vazhinji vavatanza are you sure or you are playing around with us kupi kumacomments ikokoko kwanga vachikuda izvizvi vamwe vakati zvakare hey, but you look nice. Then the uyu, how are you live on page? I don't know how it works. Is that the technological processes? So we live on page. How? I don't know. Shikanzi, samura wa posta seka na yochi kwa sawo chiti wiki surprise. Uti wanga tanzi, ndiri kwa surprise. Jamu chiri kufana kubida chaka slayer. Slay! Slay, slay! Wana mandi, slay for I do. I don't know what I'm saying. No one else. No weapon shall fashion against my maid of honor shall prosper. Then this was good.
mamwe ndio kuti what is a price guys you are going to scam it zvikanzi nemamwe hey can I have that ring ndo zvinokuti ndofunga ngane zvizvemwe zvemuminishi vamwe ndio kuti zvakare oh takutotenga takutotemba newe vakumarozi unoronga ronga unogona zvikuronga vamwe vakati zvakare hey kovaiti mura anesana nekazeni ro varipi iri ratotanga kuti kubuda nhasi ratotanga kuti kubuda nhasi nhasi katozi kuti kune speculation yakanzi mura vakanesana nekazi wavo I don't know zvikanzi nevamwe zvakare you so sweet ndevamwe avo vamwe ndiwo kuti wow that's so nice we are so excited kuti mura is going to have a wedding vari kuroorewa zvikanzi nevamwe Cat family is getting married nevamwewo zvakare kumacomments uku that's wonderful oh god please musandisiye pama bridesmaid vamwewo zvina kushata sisingazozivi mangu kuti kana iye yacho yakadero muchato wachoni who is invited and who is not invited I don't know the criteria that is going to be used there we don't know how they are going to select all the people who are supposed to be part of the VIP or the VVVIP and we don't know kuti the close people are you mura vacho ndivana vachange vachinda ikoko ndona sekuti ndofunga nyika yese ingazomboindi kumuchato wacho kuda iwo wataugwa wataugwa nani na iye mukazi wavo roroyu ndofunga ndochibrigadia changotiunzirawo zvake vanhu vakadii vakatanga kutaura zvikanzi wow Cat family wedding bells oh, zvakare zvikanzi that's so sweet is she getting married seriously happy for her vamwewo zvakare mina too I don't know if she's going to get married or not I am also confused because I just listened to what someone said and confirmed saka kana achizori joke kuda uchazototi ah you guys were joking with you she's not getting married we will come back again here and we will let you know kuti paipa imusiya vaijoka waina mujoko zvikanzi nevamwe zvakare wow my bestie so happy to see you zvakare irosi zvikanzi nevamwe zvakare glory to god we are happy for mura nevamwewo zvakare I'm just smiling for this surprise yaitwa apapa zvikanzi so happy for my titi she deserves it for sure may god bless her for sure nevamwewo zvikanzi you look good welcome to africa welcome to zimbabwe when is the traditional wedding tikati I don't know this is the traditional wedding this is the white wedding see 316 in one jese I can represent within a short period of time this is the traditional zvikanzi nevamwe zvakare Philly is getting married I'm so happy nevamwe congrats Cat family all the way ndivamwe avo vamwe vakati hey cousin we are happy to see you she deserves it congratulations zvikanzi nevamwe ro you are one in a million nekuti vamwe vangati vanhu vakaita sanaroro vanowani kwepi it's very difficult and rare kuti one vanhu vakaita seivavava musociety dzatinogara idzi kuda hazvina kushata it's nice kuti munosangana nevanhu vakaita saivavo zvakare Rose, you're too much, please. I'm happy for her. Zvikanzi nevamwe, congrats, congrats. Thanks, Rose, for the support. Love you, Roro. You are the best cousin of the world. Beautiful surprise indeed. Nevamwe zvakare. Rose, you are gorgeous. Auntie Roro, muri kuda shi magedhi aiwa muri kubvira ndikati hazvina kushata vamwe vanhu vachonasa izvozvo surprise uri papeji rake here ndivamwe vakati I don't know maybe the surprise ndeyekuti angasazoti vari kumba I don't understand like I said I'm not a technological person like that saka kuda there's a way kuda iwo pavari mundegemo kuda wifi inenge isingabati pavari mundegemomo saka this means kuti panosvika paairport anosvika chi roro uripo nani nana tichivaira nafifi vakuva mirira kuda ndo surprise yachoni I don't know zvakare zvikanzi nevamwe zvakare nice see you roro vanhu vakaita saroro mwadai vaita kuti ndisanganewo navo vamwewo avo ngadiro kumacomment section zvikanzi toda live surprise muchiva surprise tionewo chi surprise yachoni this is beautiful love you so much so because iwo ngata kuti hanzi mura havasitozova kuti ndikunyatsokuenda rini exactly asi chandozvanje kuti vaita sei
Mwanangu swa ndipenda Zimbabwe but wangu asina date. Maona manje wangu asina date kuti kuti uyiro rochasvika rini ku Zimbabwe kwachoni. Saka timinzi kuti nasi there is a happy family isingaiti havavati vachifara vachi updateana vachiudzana. Zvona ndzaka girl to talk muchiudzana muchiudzana muchidzonda ndakazomuna kirwa ndikanga mapronzi ndikari yachi zvainakidza sikamboiti kaberekwa. Ndikambomanya ndikadona ndikasimudzwa tunya dzacho dzegirl talk. What can we say? What can we do? Zvakare again said disclaimer. Is that it's a waiting day? It's not me who said this. It's Roro. Dear page by why can't we also talk about it and also the comments? At will you say congratulations in the future? Can I write or write? Tino go to our shakari for the shaita. Why can't we also talk about that? Those are critical. Nditi sachire kani ndo zvandanga ndava zvamuna zvomuchi muvideo ino chakubata zvakare pachikamu chinotaura is a wedding day is a wedding day halala mutamba la mutala is a wedding day is a wedding day I do. He's a wedding day. He's a wedding day. Hala la mutamba la mutala. He's a wedding day.